tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye zvekare ndichivimba kuti muri kufamba nesu paminamato yose yatinoita, pazvidzidzo zvatinokutumirai, zvese zvatinokutumirai kubatsira kuti mugone kukura pamweya penyu, mukure mushoko raMwari nokunzwisisa shoko raMwari. Haleluya. Ndichiti makorokoto, tatanga mwedzi mutsva nhasi, tatanga mwedzi wachivabvu nhasi, makorokoto. Mwedzi watabuda mauri bvumbi wanga uri mwedzi wokurindira, tichinamata, tichinyengetera. Hatisati tapedza kurindira nokunyengetera, asi ndo shoko ratakapinda naro mumwedzi wakubvumbi. Takadzidziswa nokuziviswa pamusoro pokurindira, tichinyengetera nokurindira. Kwanzi nyengeterai kuti musakurirwa nemiedzo, ndo chokutanga chatakaziviswa. Nyengeterai kuti musakurirwa nemiedzo. Takafamba neshoko iroro. Chechipiri chatakaziviswa, takanzi nyengeterai nokuti hamuzivi kuti nguva yacho inouya rini. Haleluya. Kwai hamuzivi kuti nguva yacho inouya rini, inosvika rini. Haleluya. Saka ndo shoko ratakachifamba naro, tichiri ngofamba naro nazvino. Koshesa kunyengetera. Ruka ye19, paregai titarire ruka iyoyo. Ruka ye19, ruka ye19 ndima yokutanga. Jesu wana mashoko avakataura ipapo. Kwai Jesu vakabva vavaudza mufananidzo, vachivakurudzira kunamata nguva dzose, vasinganeti, vasingaori mwoyo. Kwai vakapa mufananidzo vachivakurudzira kuti vanamate nguva dzose, vasinganeti, vasingaori mwoyo. So muKristu chinhu chakakosha kuti uzvijaidze kunamata. Wedzera nguva dzako dzokunamata. Takataura musvondo rapera tikati kunamata kutandara naMwari. Ndozvimwe zvatakasimbisa izvozvo. Takati kunamata, patinenge tichinamata paya tinenge tichitandara naMwari. Tinenge tichizvipa nguva yokunzwanana naMwari. Haugoni kungosangana naMwari musi wesvondo zvogumira ipapo mugotarisira kuti muchanzwisisana nokuzivana. Unofanira kunzwisisana naMwari. Unofanira kusvika paunenge wakunzwisisana naMwari, paunenge wakunzwisisa Mwari. Haleluya. Uchinzwisisa shoko ravo, uchinzwisisa mashandiro avo, mafungiro ako achishandurwa, achifanana namafungiro avo. Izvozvo zvinofanira kuitika mukati meupenyu hwako. Izvozvo zvinofanira kuitika mumweya mako. Asi zvinoitika nokunyengetera, nokugara uchinamata, uchinyengetera. Haleluya. Fuzi Kristu vanotidzidzisa zvakanyanya pamusoro pokunamata mumweya. Vachitidzidzisa pamusoro pokunamata mumweya. Ndoda kuvhura ndima shoma shoma dzinotaura pamusoro pokunamata kumweya idzodzo. Jude yokutanga, chitsauko chokutanga, ndima ye20. Kwanzi, asi imi hama dzangu, garai muchinamata, makagarwa naMweya Mutsvene,
ndiko kuti mweya yenyu iwedzere kugona kuvimba naMwari. Haleluya. Kwaye ndinofarira manyorerwo akaitwa mubhaibheri. Kwaye imi hama dzangu, garai muchinamata, makagarwa naMweya Mutsvene, ndiko kuti mweya yenyu iwedzere kugona kuvimba naMwari. Muchinamata, mweya yenyu ichinamata, kwaye makagarwa naMweya Mutsvene. Namatai saizvozvo, kwaye gara uchinamata saizvozvo. Gara uchinamata saizvozvo. Uchinamata, mamwe mabhaibheri anoti kwaye namatai mumweya, mamwe anoti namatai mumweya mutsvene, asi inoti kwaye garai muchinamata makagarwa naMweya Mutsvene. Haleluya. Garai muchinamata makagarwa naMweya Mutsvene. Haleluya. Kwanzi ndiko kuti mweya yenyu iwedzere kugona kuvimba naMwari. Haleluya. Kuna mwandu kwanzi ini tinoda kuti ndigone kuvimba naMwari. Ndinoda kugona kumira naMwari. Kwaye ruvimbo rwangu haruna kuya kusimba. Heino nzira yekusimbisa ruvimbo rwako. Heino nzira yekugadzirisa dambudziko rakaita sairoro. Gara uchinamata, wakagarwa naMweya Mutsvene. Uchinamata nguva dzose. Ngaive tsika yako. Haleluya. Ngatitarire zvekare vaEfeso ye6 inotaura zvatinofanira kuita pose patinonamata, patinonyengetera. VaEfeso 6 ndima 17. Haleluya. Kwanzi kwaye mugare muchinamata, muchikumbirira vanhu, muchinamata mhando dzose dzeminamato, muchinamata mumweya, muchirindira, muine mwoyo murefu, muchinyengeterera vatsvene vose. Haleluya. Kwaye ndizvo zvamunofanira kugara muchiita. Garai muchinamata, muchikumbirira vanhu, muchinamata mhando dzose dzeminamato, muchinamata mumweya, muchirindira, muine mwoyo murefu, muchinamata mumweya, muchirindira. Kunamata mumweya kwanotaura uku kunamata nedzimwe ndimi. Ndokunamata mumweya kwanotaura kunamata nedzimwe ndimi. Kudarika itarire muna 1 Vakorinde, tsamba yokutanga kuvakorinde, chitsauko 14, chitsauko 14 ndima ye14. Haleluya. Kudarika ngaindiverenge pandima nditange pandima ye14 ndichienda mberi. Kwaye nokuti pandinonamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata. Muna Bhaibheri kutaura kuti muchinamata mumweya kana muchinamata nemweya yenyu. Saka apa Pauro akutitaura zvikanzi pandinenge ndichinamata nedzimwe ndimi, nokuti vamwe vakabvunza kuti okay, zvakanaka, saka kunamata mumweya kuita sei? Kunamata nemweya kuita sei? Pauro unotitsanangurira pano. Kwaye nokuti pandinonamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata. Saka kunamata mumweya, kunamata nedzimwe ndimi. Kunamata mumweya, kunamata nedzimwe ndimi. Paunenge uchinamata nedzimwe ndimi ndio paunenge uchinamata nomweya wako. Mweya wako ndio unenge uchinamata. Kwaye toverenga zvekare, nokuti pandinonamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uri kunamata. Pfungwa dzangu dzinenge dzisiri kuzvinzwisisa, saka dzinenge dzisiri kubatsira pamunamato uyu. Haleluya. Kwaye pane chinamata nedzimwe ndimi, mweya wangu ndiwo unenge uchinamata. Pfungwa dzangu dzinenge dzisiri kuzvinzwisisa, saka dzinenge dzisiri kubatsira pamunamato uyu. Saka unoti paunonamata nedzimwe ndimi saizvozvo, paunonamata mumweya saizvozvo, paunonamata nemweya wako saizvozvo, Judhi wati kwanzi wakagarwa naMweya Mutsvene, kwaye ndiko kuti mweya wako uwedzere simba rokuvimba naMwari. Haleluya. Svondo rapera takataura kati ndo kutandara kwaunenge uchiita naMwari. Muchitandara naMwari, muchitandara naMwari, muchitandara naMwari. Haleluya. Muchisvika pakunzwisisana. Ndosaka Judhi achiti kwanzi
ndiko kuti mweya wako ugone uwedzere kugona kuvimba naMwari. Nemhakei nokuti unenge uchiwedzera kunzwisisa mweya mutsvene, unenge uchiwedzera kunzwisisa Mwari paunenge uchinamata uchidaro, unenge uchiwedzera kunzwisisa Mwari. Haleluya. Saka izvozvo ndozvaunofanira kuita. Ndoshoko ratakapinda naro muna kubvumbi, taakupfuurira mberi naro, tichirindira, tichinamata. Haleluya. Saka mugara makatiteya, mufudzi Kristu achatitaurira zvekare kuti mwedzi wachivabvu mwedzi wechii, mwedzi shoko ratinaro ramweya mutsvene ishoko ripi mumwedzi uno. Haleluya. Asi regai tipinde pachidyo iko zvino, tibatane pamwe chete tichidya chidyo. Haleluya. Regai tivhure kuna tsamba yokutanga kuvakorinde chitsauko 11 ndima 23 totangira ipapo. Kwanzi, nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku hwahuya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Kuti titore chingwa ichocho, isvondo yedu yokutanga kwomwedzi, saka tinodya chidyo senguva yose. Haleluya. Ndakutora chingwa ichocho, tinamate, tigochimedura. Baba, toda kutendai nezita raJesu Kristu, nokutendai nokuda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu, nokutendai nokuda kwenyasha dzatakataridzwa pamuchinjikwa, toda kutendai kuti kufa kwaJesu ikoko ndokwakaita kuti zvigoneke kuti tigozova vana vaMwari, tishandurwe rudzi. Ko zvino tava vana vaMwari, tava nhengo yomuviri waJesu muponesi, rimwe ramapfupa avo. Zvinopavadza chingwa ichi patinochimedura tichidya, chinyengeterera muno mumwe anodya pamwe chete neni, chitaura kuti akaropafadzwa, haana zvirwere zvingagara maari, nezita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Ngatimedurei tidye. Ndima 25. Kwanzi vakazopedza kurayira, vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi, vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Ngatitorei mukombe uyoyo toropafadza tigonwa pamwe chete. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu, topa mbiri kwamuri, topa rumbidzo kwamuri muzita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kweropa raJesu rakateurirwa isu. Ndoda kutendai nokuda kweropa irori rakatitangira sungano itsva, takagona kuponeswa tikava vana vaMwari, tava zvisikwa zvitsva, tava zvipuka zvitsva, tava vanhu verudzi rwavaMwari, tava vanhu veropa revaMwari. Patinomwa mukombe uyu tinopupura kuti tava vanhu veropa raMwari, vanhu veropa ramuponesi Jesu. Haleluya. Saka hapana chirwere chingagara muviri yedu, hapana chingatikurira pano panyika, nezita raJesu Kristu. Amen. Ngatinwei mukombe uyu. Haleluya. Ngatingotenda Mwari, tichirumbidza Mwari pamusoro pechidyo ichochi. Baba, toda kutendai nezita raJesu Kristu, pambiri nekudzo kwamuri. Tinokutendai nechidyo chatava nacho, chinyengeterera muno mumwe wabatana pamwe chete neni pamunamato iwoyu, chitaura kuti vakaropafadzwa nezita raJesu Kristu. Tinokutendai ndovanyengeterera iko zvino mwedzi wavatanga iwoyu, nezita raJesu. Hapana ndonda pakati pavo, hapana acharwara pakati pavo, hapana achakurirwa pakati pavo, hapana achashayiwa pakati pavo. Vacharamba vari vatano, vachifamba vari vatano. Ndorayira zvirwere kuti zvibve pane vese vasiri kunzwa zvakanaka iko zvino, chirayira kuporeswa kwemiviri yavo nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya.
Zvakanaka, hatisati tapedza kuda kuti mubatane nesu ticharumbidza Mwari, tichinamata Mwari, kubatana pamwe chete nesu, nyangwe patichazopedza kana kwasati wazvarwa patsva tichanamata newe mushure mokunge tambonamata saizvozvo. Kubatane nesu, tonamata newe kuti ugoponeswa, wobva pano wava mwana waMwari. Masangano zvekare musvondo noya uye murambe makatiteya tikuudzei shoko remwedzi mutsva wachivabvu. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa.
taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.